muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. Ndine nyaya imwe ndiri kusangana nayo panapa. Pane uyo mukadzi ari kunzi ZANU-PF Harare Province Deputy Secretary for Security in the Women's League, Comrade Ndakaitei Dengedza is no more. Go well, daughter of soil, you fought a good fight, you finished the rest. Ndo mashoko abudiswa neuyo anoitwa Harrison Risina Modzi. Okay, ndo zvaanyora achitaura kuti go well chinchichi. Zvinova izvo zvakanaka because inini ndangoti aioreka munhu achingafa handiti zvinonzi wafa wanaka, saka hapana chakashata. Indabva ndangoti regadze ndimwe ndikuita condolences, but tiri panyaya iyoyo manje pane zvazoitika chazonyatsoti ndiuye nayo pana because inini nditangoona kana ngoti nematambudziko is something yekuti taifa ngonyo rakapost ngoti rest in peace munhu anenge angofa, munhu anzowafa wanaka kazvokuti angari mhonda angachi ndisochona kumarufu kwakawanda kuna munhu anoenda achinosvika but ninga kakashata vanongoti angari right angari chirongwa chichema wakavhura ziso dai azanonga chitozoona kuti uyu munhu angari mawani jaja. Saka nyaya iri kuitika panapa ndeyekudai so munhu uyu asvika pakuvekwa nevanhu ari kupopotwa atofa kudaro pano kutoti akakucelebrate vari kushauta afa kudaro, not because of iye vane zvimwe zvinhu zvakashata sitereke zvanoziva about iye kana kuti iye vanomuziva, no, but because nevanhu vaari associated naye, vanhu vaaishandira ndo pari kunetsa nyaya yacho. Ndosaka vari kutanga kuti naye kudai so zvinova zvinhu zvaita kuti nyaya ifambe iende mberi. Vanhu vakashata, saka usakanganokisa mazida obvo usakanganwa futi kulike because zvakuda kuitika panapa make sure kuti pari bo. So nyaya iri pona bekamira kadai so patanga umwe this guy ari kutaura kuti I hope it had nothing to do with George. Umwe ari kuti wawo kofight yokutaura ndeipi nezvayo yoyo, unongoti munhu akarwara unenge unorwara yoyo, muri wekuita sekupondesa vanhu veopposition fuck off. Pakashata. Mumwe ari kubuda panapa ari kuti which fight are you talking about? Yokuhura nekutambisa magaro kumanhingirikeni ndo fight iyoyo. Umana umwe ari kuti asi atsikirirwa pachicken slice kana yekuground here. Mumwe ari kubvunzwa nyaya dzekuti mumwe ari kunzi wawo dai magazini mose iwe alright once dai maenda mese iwewe nanhingirikeni nevakuru vacho. Umana umwe ari kuti mahure emusangano aya anhingiriki yanga yanzwa at last yakanhingirirwa nevanhu vakawanda, provincial now azofa ave kunational achingozhada kura chete Mohadi should cover this roof. Ona nyaya chekutaura umanaka zvimwe zvinhu zvokuti unotozvishati parufu repatoro zvinhu pana pakunzi munhu aapototamba mashoko ese mwari kunzi makomenzi ari pana aratidza kuti vanhu havachadi vezanupia havachadi zvezano and for sure havachadi vanhu vaneta. Mwari kuti aiwawo izvo zvekuita seko ngazviende. Mwari kuti another one down, more to follow. Alright, mwari kuti stupid, no concerns at all. Typical chambiza kuti alright, mwari kutaura zvinhu zvina basa rese rakuningirina. Anongofungidza kuti munhu akauya akakomenta anything anotaura kuti vanhu vachavisa lesare varipo. But pese papa hapana amboti rest in peace. Ichingori bhoto pachikubhombanwa chete. Pakashata. Mwari kuti she is with Satan already. For she belonged to an organization that much worship Lucifer. Ukona nyaya kubuda anzi iye atona Satan avatosangana atokuside kwacho. Yaza mbona mwari zvakaoma kana saka muchanyengana kumarali aiwa maurenyu zvaakufa kudai. Ona ini chinhu chozota kuti ini semunhu mumwe wekubereka munhu ane family kwaanobva vachiona zvinhu zvakadai so izvi anoona kuti vanodii is because of bato ranga kushanda bato ranga ari rakumuvengesa kusvika that extent. Aisarenda. Umwe ari kuti kuvanhu vanosapota ZANU vanombofunga seko chaizvo aiwawo. Umwe ari kuti apiwa njovhera nemadhara enyu ayo. Pakashata. Umwe ari kuti cleaning is taking place. Umwe ari kuti what a rest is she finish at such age. Aimbomira iwo. Umwe ari kutiwo iwe zvipiko anzi ngaende. Umwe ari kuti they will be tired of sexual by everyone in the ZANU. Pakashata. Kumana umwe ari kuti there is no peace for wicked. Umwe ari kuti looking and killing innocent people is what you call a good fight. Amana vakomana. Umwe ari kuti if she did receive Jesus maybe but kana asina hapana. Alright, umwe ari kuti shame zvikadzi zvitsvuku zvinenge zvichingotenderedzwa nemadhara emashefu ese eZANU
anaka bakashara mwari kuti deputy secretary for security you is waiting for you. Ndiwo mashoko andikusangana nawo taura nevanhu. Ino vanhu vakatsamwa. I don't know kuti maZimbabweans hasha dzinenge dziri papi, but nyaya inenge ichiitika inozokonzeresa hasha dzevanhu. I think mese munenge makuiziva yekuti vanhu havadi the brand name kwaanga achishandira ndo kunenge kuri against vanhu vese. Ndisoona vanhu vachizobuda vachitanga kuataka munhu. Akadai so kuenda kuita sei hazvina nebasa. But you know, vanotobota afanaka one. That I mean with this one asangana nemunyama wekuita sei vanhu vakamutsamwira. Anyway, ndo nyaya yacho ndangoenda nayo guys ndakakubatira. I mean munoiona sei. You tell me what you think in the comment section.